Wondi yomsana ndonzana emakuseni. Okay, so nyaya iri panapa ndeyekuti panapa pazino driving school tirikuda instructor wechikadzi. Saka ndikuda driver's license rako neinstructor course yako. Handi unogona zvako kudrive? Aiwa, ndogona. Handi wakaita class 2? Ndakaita class 2. Wow, ndo zvatinoda zvikozi sevana vechisikana tichimotivatawo vamwe vasikana. So it's fine. Rega ndaidze handsome. Hello. Uya utore musikana unomuita mapracticals. Hapana patinyi kunetsa zvedu straight. Tongoti mapracticals. Wanezvizwa zvakwana zvakwana. Nana yekumota. Wachandisa class 2. Class 2. Television. Mupinda zvenyu. Alright. So anti samu panenge mchamo kuziya nti kwenda utange mupanika panika. Aiwa, kungotiwo. Oh, nguva yanga rebesa nti. Ndakatora license yacho kudhara ndisekushandisa. Okay, hayi. Don't worry, you catch up. So musa zvenyu moda tiendi. Hai. Kochechi kuneza. Itai key off. Yava off. But not to move driver one. Then we figure motor. Makaita kuti na lesson zeni. Mashingo. Mashingo no nezanje. Saka makaita malesson zeni mashingo. Makatopinda malesson makatopinda madrum zvese makato. I think the best that I can do for you. Munoti panapa panonzi zino driving school. Zvitotona munhu tanga kudzidzirira panapa. Munosigona. Zimbabwe, makadini imhuri yeZimbabwe linjani? Imhuri yeZimbabwe, we are here at Sino Driving School. Tinoita ma-oral lessons class 1 to class 4. Tine ma-branches edu. Tinowanikwa pamakoni, munotiwana futi kuHighfields kwamachipisa. Uyai makasununguka, atidi vanhu vanotenga ma-license. Please guys, please. Christmas holiday yasvika iyi, tsaona mumigwagwa dziri kuwanda, pane vakawanda vari kutenga ma-license. Ngati uyei tiite ma-lessons edu neZino Driving School. Contact kana vanenge vachida kutibata, unofona